Tenzindi tungamire mokati beziedzo mananda alibata ondimido ondiwike dimilmo tungamire tenzindi tungamire semana onyarazwa shemunganya aradzenyanza mananda anomuzwa kana mati nyarare imitenzi wenyanza tenzindi tungamire aponda shikanyanza yo mananda ondichisha handichisha hazororo dotsamira kunemi ngandinzwe imimoti tinakutungamira aponda shikanyanza yo mananda ondichisa handichisha hazororo dotsamira kunemi ngandinzwe imimoti tinakutungamira ngandinzwe imimoti tinakutungamira ngandinzwe imimoti tinakutungamira ngandinzwe imimoti tinakutungamira. Ngiyafuna lowo mlilo wabangcwele basendulo wabaqondise ezulwini benesibi engozini ubhikosi lowo moya oPawulu Abrahama owathambisa uPawule wazuza amandla ezulu amandla Eliya asaphela ini namhla akazimlisa uMoses uJobe wabekezela Nkosi yaendula Pinduthele umsawakho asizibhekise kuwe thela umoya wakho ongcwele Nkosi yaendula Pinduthele umsawakho asizibhekise kuwe thela umoya wakho ongcwele thela umoya wakho ongcwele thela umoya wakho ongcwele
Ngakwasai vana vaMwari. Tisangane zvakare pakuverenga shoko raMwari mukati menguva dzino. Tichaenda tose kunotarisa kubva mukati mebhuku ya 1 John chapter 1 verse ya 1 to 3. Tichaverenga inoti, izvo zvatikanga zviripo kubva pakutanga, zvatakanzwa, zvatakaona nameso edu, zvatakatarira nezvatakabata namaoko edu, zveshoko roupenyu. Upenyu hwakaratidzwa tikahuona. Tinopupura nokukuratidzai upenyu husingaperi, hwakanga huri kuna Baba, hukaratidzwa kwatiri. Verse 3. Izvo zvatakaona nezvatakanzwa ndizvo zvatinokuratidzaiwo, kuti nemiwo muyanane nesu. Kuyanana kwedu tinako naBaba namwanakomana wake Jesu Kristu. Zvinhu izvi tinokunyorerai kuti mufaro wenyu uzadziswe. Ngatinyengetere. Baba vari kudenga, tokutendai nekuda kwezvatakanzwa, nekuda kwezvatinoziva, nekuda kwezvatine chokwadi nazvo, izvo zvoupenyu husingaperi. Titenderei kuva neuchapupu hwakamira pane zvatinoziva maringe naJesu. Zita renyu rikukudzwa muna Jesu nokusingaperi. Amen. Musoro wenyaya unoti zvipupurire wega, usaudzirwa. Zvipupurire wega, rega kuudzirwa. Mukati merwendo rwokutenda, even muupenyu, kune ma-experiences emunhu nemunhu. Munhu idunga munhu akazvimirira is an entity inoverengwa naMwari kuti ningi ndiye ari zvaari. Saka kana Mwari vachidhila navanhu panyika, vanodhila nesu savanhu nemunhu akazvimirira. Even pakuponeswa, Mwari anoponesa munhu nemunhu. Saka mukati menguva dzino ndoda kuti tidzidzisane nekukurudzirana kuti parwendo rweupenyu nerwendo rwekutenda, iva neuchapupu hwaunozvipupurira zvikuru panyaya dzekunamata Mwari. Kaukama kako naJesu ngakarege kuzembera pane zvakaitirwa vamwe naMwari, but ngakazembere pane zvawakaitirwa nezvauri kuitirwa naMwari wako. Nokuti iwe naMwari munofanira kunge mune ukama hwenyu. Ini naMwari tine ukama hwedu, tozosangana savanhu vaMwari vane ukama naMwari. Kana vofamba pamwe chete, vangafamba pamwe chete seiko kana vasina kutenderana? Ndozvinotaura Bhaibheri. Vaviri vangafambidzana sei vasina kutenderana? Zvinonetsa kufambidzana murwendo rwokutenda kana tisina chisungo chatinacho pane watinotenda kwaari. Kune vazhinji vanoita matestimony panyaya dzekunamata, but matestimony avo anorerekera pane zvakaitirwa vamwe. Ivo pachava havasati vanyatsoona zvavakaitirwa naMwari. Ndinofarira kunyora kwaJohn, gakava raJohn achimirizika kudhifenda nyaya Jesu akauya akararama panyama, akararama upenyu panyika, akararama mumaguta anogara vanhu, akapinda muguva rinovigwa vanhu, akabuda aine upenyu. John anokakavara achiti Jesu uyu kana tichimuparidza, tichimira pane zvake, tichidzidzisa kunaka kwake, tichikwevera vamwe nekuvakokera kwaari, hatisi kuvakokera kune zvatakangonzwa, hatisi kuvakokera kune zvatakanzwa zvichipupurwa navamwe, but ari kuti izvo zvatiri kutaura zvakanga zviripo kubva pakutanga, zvaitovapo. In fact, hatisi kungoziva kuti zvaivapo chete, takazvinzwa, we saw, takazviona, we beheld with our own eyes, takazvibata, takazvitarira, takazvinzwa, maoko edu akazvibata. Zveshoko reupenyu izvi mudikana hazvidi kuudzirwa, zvinoda kumira nekuziva nekutenda pane chawakanzwa, chaunoziva
ndokuti chigone kuita testimony inodhonzera vamwe kuna Jesu. Kazhinji katinonzwa mukereke dzavatendi vechiKristu vanhu vachipupura, dakutenda Mwari, handina kuti zvakaipa, ndiri kutaura muenzaniso. Dakutenda Mwari nokuti mai vangu vakamboti vachienda kwakati ndokubva bhazi rabheuka, ivo ndovoga vakapona. Zvakanaka izvo, but ndiri kukurudzira mukati menguva dzino kuti chimboitawo kama naMwari zvekuti unomira uchiti ini zvandiri kutaura pano ndiri chapupu chezvandiri kutaura. Jesu ndomuziva. Kune vazhinji vari kutadza kuparidza Jesu nengariri kuti havana shuwa nekaukama kaMwari nevanhu. Saka kana vachitaura havanyatsodzika vachionesa vanhu zvinokosha. Chikonzero ivo pachavo havana zvinobatika zvavati vaiona Mwari achiita. Kunyange Mwari achiita havana shuwa nazvo nokuti havana kunyatsosimba pane zvavakatenda. John anoti zvatakanzwa, zvatakaona, zvatakabata namaoko edu ndo zvatinodzidzisa. Vhesi ya 3, zvatakaona nezvatakanzwa ndo zvatinokuparidzirai kuti muyanane nesu, so that our fellowship can be complete. Kuyanana mukati mekereke, mukati merwendo rokutenda kunonetsa. Fellowship inogona kunetsa kana muine vamwe vanhu vari kungoita gudza mudungu, vari kungotevera zvavasingahwisisi. Karava nyaya vana vaIsraeri vachibuda muIjipiti vachienda kuKenani, vakanya kunetsa mukati menzira ndevakazobudawo nengari yekuti kwakangonzi isai ropa, vakangoisawo ropa pamagwatidziro, vakangopona. Musi wePassover vakangoitwawo Passover, vakanoyambukawo gungwa dzvuku pakavhurika ka. Ndiani airega kupinda? Vanhu vaipinda ka, pavhurika pakanzi pindai, vakapinda vakayambukira mhiri. But zvonetsa, Bible wrote it was a mixed multitude. ChiKristu hachidi kuve part of a mixed multitude, a part of a group of people who don't know what they believe, who don't know who they believe, who don't know if the church they worship in. They don't understand kuti Jesu wakavadana une zvimiso zvakaita sei. Ndakukurudzira mudikani kuti izvo zvawakanzwa ndezvazvokwadi, zvawakatenda ndezvazvokwadi izvi, mira uzvipupurire wega, zvokuti nyangwe nyika ikaramba unoimba semuimbi kuti wakutevera muponesi kwese kwamundinogara. Kana vose vakakusiyai, ini ndiri one ndotevera. Ini vadzidzi vakambovimbisa kaJesu, but akataura mashoko akati ichasvika nguva yavacharova mufudzi. Kana varova mufudzi, makwai anopararira. They will hit the shepherd and the sheep will scatter. The day come, the day arrived, the day came. Rakasvika zuva muGetsemani, mufudzi akarohwa, vakatiza. Ana Peter vakati tokufirai, vakatevera vari nechekure. Rega ndikuudze mudikani, zvinofanira kusvika pekuti uimbe kuti ndinokuteverai kana nzira ingashata, kana pakashayikwa nzira. Mitero muri pamberi pangu, ini ndinokuteverai nokuti ndiri kutenda chandakanzwa, ndiri kutenda chandakaona, ndiri kutenda chandakabata namaoko angu, ndiri kutenda kune wandoziva. Iwe Jobhu ka vakati vataura, vakomana vakataura, vakamudemoniza, vakamupomera, vakamudissecta, vakaita everything. But anozongoti vakomana zvimwe mukataura henyu, but wandinotenda mudzikinuri wangu ndomuziva ini. I know my Redeemer, ndomuziva. Nyangwe ndikaparara, ganda rikaora, but wandotenda ndomuziva. Tofara kusvika pakutenda pakadaro vanhu vaMwari, pekuti nyangwe warwara wapera, unoramba wakamira panheyo dzekutenda usingazununguki, nokuti unoziva chawakatenda.
unoziva wauri kutevera, unoziva kuti mudzikiniri wako mupenyu. Tinogona kusvika pakadaro here vasikana, vana mai, kuti zvaipa when the chips are down, when things have gone out of hand, can we say I know what I believe? Reka ndingodarika newe zvishoma. Pairi kuna madzimambo, kungokasika tichenda. Kuna madzimambo, 2 Samuel chapter 15. Pane nyaya mukomana anonzi Absalom, mwanakomana waDavid. Mukomana akanga ane handsome yairema, waitsika panotinhira mukomana, waiti kana achinge agera vhudzi rinonopimiwa pachiyero kuti rionekwe kurema kwaro. Mukomana wairema, waiti ukangomuona waiona candidate yambo maari. Bhaibheri rinotaura pachena kuti muchapter 17 David akatiza, Absalom amuka kumukira baba wake. David akatiza muguta, akaenda kunze kweguta, pakarongwa hondo pachapter 18 yekuti vanobata Absalom. David achiedza kudzora mwana kubva pakurasika. Bhaibheri rinotaura pachapter 18 verse 5 kuti David achituma hondo yekundotevera kundobata Absalom kuti amuhwine back. Anotuma Joab, anotuma Itai mugiti, ovati endai pavhesi 5. Ndokurayira Joab naAbishai naItai, akati nzwira henyu jayanyasha iye Absalom nokuda kwangu. May you find favor for the boy, for the young man, for my sake. In other words, mambo vari kuti bring back my son alive. Ndigare naye pasi ntaure naye. Paiudzwa statement iyi, command iyi ichipuwa kumakomanda ehondo vari kuenda kunotevera kuti vanocapture Absalom naye vaunze rugare muguta. Vanhu vose vakazvinzwa mambo achirayira vakuru pamusoro paAbsalom. Everyone heard, the soldiers heard, the commander heard, everyone heard. Nzwirai jaya nyasha nokuda kwangu. Kubva kwaendwa kuhondo, mukati mechapwititi chekurwa, Absalom akabvanwa hakira pamuouku, ndobva arembera pamhanda. Bhiza rapinda nepasi pemhanda pari thick mumathickets, akasara akarembera akahenga nemuhuro. A soldier saw him, kuti mukomana ari kudiwa namambo ndiye. Ndobva aenda kunoisa report kuna Joab, akati ndamuona pavhesi 11. Akarembera zvikanzi ndiye here waona, zvikanzi ndiye. Zvikana Joab kuwaregere kuuraya munhu. But ndinofarira statement yemukomana pavhesi 12. Musoja anoti, murume akati kuna Joab, kunyangwe ndikapiwa masirivha nechiuru muruoko rwangu, handingatambanudzi ruoko rwangu kumwanakomana wamambo. Why? Nokuti mambo wakarayira imi naAbishai naItai isu tichizvinzwa. Musoja ari kuti vakomana, pamairayirwa nyaya yekuti save the life of the young man, taivapo, takazvinzwa isu. Chandaregera kuuraya Absalom nokuti ndakazvinzwira, ndine first hand information, ndine mavhi11 ekuti mambo akati mukomana ngaasaurawa. Saka handiudzirwi zvekuita pane zvandoziva. Teerera munhu waMwari, nyangwe mukandipa masirivheri ane churu chamazana, mukomana handimubati, kana ruvhudzi handiunduri, nokuti baba wakataura tateerera. He refused to shed blood because God said it. Teerera munhu waMwari, yasvika nguva yekuti uregere kuita chakaipa nokuti evidence unayo mushoko yekuti usaita. Hauregi nekuti nyika iri kuti rega, unorega nokuti wakazvinzwira, une uchapupu, hauodzirwi panyaya idzi, wakazvinzwira wega, unozvizivira mushoko
kuti Mwari vakati 6 days you shall labor and do all your work, but the 7th day is my Sabbath. Wakazviverengera wega. Wakarava mudikani kuti vakafa vana chavanoziva, saka udzirwi panyaya unozvipupurira. Wakarava wega iwe kuti izvi zvinodyiwa, izvi hazvidyiwi, saka udzirwi panyaya. Unopupura wega, unomira uri nhengo inopupurira. Kuti Mwari vakazvitaura, takazvinzwa, izvo zvatakanzwa, izvo zvatakabata, zvatakarava namaso edu, zviri mushoko randinaro mumba mangu zvinoti ndiri mudzimai wemunhu, period. Ndakaroorwa, saka handina vamwe baba kunze kwavandinavo. Ndakazvinzwira kuti barika kwete, handite zvokuudzirwa, ndozviziva kuti upombwe hwakanzi no, period. Ozvizivira, hazvisi zvekuudzirwa, ndozvizivira. Ndakazviverengera. Dambudziko ratinaro panyika nderevanhu vakangoita zvokuudzwa but havana kuverenga. Iwe una kurava here vakomana vepaBheria kuti vairava voga, vavasingaudzirwe vakomana vaya, vaindorava voga. I want to challenge you my brother, I want to challenge you my sister. Rava wega, taura wega pa 45 uti ndipe Bible mashoko matsvene, because ndo the holy message divine. Zvitsidzo, mutemo, rudo, zvese zvakakumbana imomo. Saka ndudzirwi panyaya, ndozvizivira ndoga, ndakazviverengera ndoga, izvo zvandakanzwa, izvo zvandakaona, zveshoko roupenyu, ndozvandinotenda. Peter akamirizika achidefenda nyaya yekutenda kwake. Karava 2 Peter 1 verse 16, Peter ndomufarira achiti panyaya yamudibvisi pandakambotiza pamupfudzaro tikatevera tiri kure, ndikaramba Jesu, but pane zvinhu handichaudzirwi, ndakuzviziva, ndamira ndisingavhunduki pazviri. Anoti kudini Peter? 2 Peter 1 pa 16 anoti nokuti hatina kutevera ngano dzokufunga nenjere, nguva yatakakuudzisai simba nokuuya kwaShe wedu Jesu Kristu, asi takanga tiri vanhu vakaona umbo hwake. Kana tichiuya kuna Mwari, vanhu vaMwari hatiteveri ngano, hatiteveri ngano, hatiteveri ngano dzenjere, hatisi kutapiwa nouchenjeri hwavanhu. Rombo rakaipa kune rakatapiwa nouchenjeri hwevanhu, rombo rakanaka kune vakatenda kushoko romuchinjikwa, nokuti vakarava kwakanyorwa kuchinzi it is written. Vanozvipupurira vega, vanomirizika kuti rubhabhatidzo rwandikapinda nderwechokwadi, nokuti Mwari wakataura izvozvo. Ndakazvirava nyaya inotaurwa yechimwe chimukomana pachikoro yeprimary school muno muZimbabwe. Komana kwaparidzwa paprimary school, mufundisi vamirizika vhiki yose vachiparidza. Komana ada kutendeuka ndibhabhatidzwe, ndokuenda kumba kuvabereki. Vabereki vakati kuchikoro ikoko takakuendesa kunodzidza kwete kunotendeuka, hakusi kuchechi, kuchikoro ikoko. Unoona vanhu vanogona kumbopaka zvimaarguments zvinenge zvine musoro, but vachagiwa nyaya dzekusaponeswa kwevanhu kuti vanhu varege kuponeswa. Vabereki vakati kwete. Mwana achibva adzoka akati ndarambidzwa. Mufundisi kubva vamunamatira. Mwana ndobva adzokera kuchikoro, adzokera kumba, ndobva afungisisa manheru, akati mangwana parikutoitwa baptism. Mufundisi vakangobhabhatidza vanhu bva vainda, ende zvavakadzidzisa ndezvechokwadi, ndozvitenda ini, zviri mushoko. Akabva aenda namai, akati baba namai, ndozviziva kuti ndiri mwana pamba ende ndichiri mudiki, pari kune zvandakadzidza uko zvinenge zvinofanira kuteverwa nokuti zviri mushoko raMwari. Ini ndina mavhesi angu anodarika 30 anonditendera kuita zvandiroda kuita, izvi zvandiri kukumbira kuti ndiite zvekubhabhatidzwa nekupinda chechi. Ima handichakuomeseri savabereki, ndipewo mashoma kana 5 zvawo anondirambidza. Lo and behold, the parents could not even have one verse to say no. Komana akatenda pane zvakanzwa, akatenda pane zvaakaona, akatenda pane zvaakabata. Izvo zveupenyu
akamira pazvisimbiso zveshoko raMwari. Time has come when each individual should stand and testify to say, for me to live is Christ, Christ in me, the hope of glory. Nguva yakapfuura yekunamata nokuti mai vanonamata, yekunamata nokuti baba vanonamata, yekunamata nokuti vabereki vanonamata, yekupinda chechi nokuti yakapindwa naningi. Nguva yasvika yekuti uzvipupurire wega pane zvaunotenda. Kana musoja akaramba kuuraya kuhondo achiti ndazvinzwira mambo vachitaura, kana vanakomana vaRekabhi vakaregera kumwa doro nekuti vakanzwa baba Jonadhabhu achitaura, ko vanhu vaMwari vaverenga shoko rikataura pachena, uye tine shoko reuprofita rakasimba kwazvo ratinoita zvakanaka kana tiriteerera. Chii chinovakonesa kumira pazvidzidzo zvaMwari vachipupura matestimoni ezvavakaitirwa naJesu. Akuna machira mukati menguva dzino. Mwari tibatsirei ndigonawo kusimudza meso angu kumakomo, nditaure pachena ndichiti kubatsirwa kwangu hakuna kumwe kwakunobva kunze kuna Jehovha, iye wakaita kudenga napasi. If it is your prayer, Mwari tibatsirei. Akunyengetera newe mukati menguva dzino, ndipeiwa testimony, a personal testimony yekugona kumira ndisina anondizunungusa, nyangwe mhepo ikavhuvhuta, mafungu akarova, but pashoko renyu ndimire ndisingatyi, ndimire panzvimbo yangu ndisingatyi. Ngatinyengetere. Baba vari kudenga tokutendai neshoko renyu rinoti kana vanhu vakaritenda vanomira vasingatyi. Munotaura pachena muPisarema, they that trust in the Lord are like Mount Zion, which cannot be removed but endures forever. It is my prayer that you help us, you help my brothers and sisters to trust in you, to be zealous in faith, to be sure-footed in your word, so that we can give personal testimonies yeukama wedu nemuJesu. Itirai vanyinyi zvakanaka Mwari, itirai vana venyu zvakanaka, nokuti vari kutenda nokudavira kuzita renyu. Wedzerai kutenda, increase our faith muzita raJesu nokusingaperi. Amen. Mwari vakuropafadzei. Ndipe Bibeli nyenyezi yapirwa vafambi vese kutungamira zvapupuri zvozvisingazodzi nikujekako kunotipenyera. Ndipe Bibeli mashoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo zvidzidzo mutemo nerunozve sezvakumbanamo. Ndipe Bibeli apo ndatambudzwa ngezvitema neurombo hwazvo. Ndipe mazwi Jesu ataura kunditondedza aripo pedyo. Ndipe Bibeli mashoko machene ndinotevera kujeka kwaro zvikomedzo
kwaswedera tenzi anodana wacheki wake kurene pechoma funde aiva kutia pinze budura Sina kuchenaba are kukaseka kuswedera mafune agara somo chetema unganitwe ngoa echepo seneza takora kumana Wenza gerudo zemera kanaka rekunenga toko koto sungwa neurorodo rono tempa michero ya kawanda seneza takora Seneza